don't come from there. Osco to Kutora Imba Tenges. Get away from here. Auna any sibling a pampa. Jesse, Bakuchata, Kokuda Kutora Munushinjai. Rara imete sakaipiwa nezuro nezvihembe airara mavari kudira mvura makatoto mavari kudira mvura imete sitori pamusoro zvese iri gumbe zakapiwa kumasista airara akafuga izvi zvimadhendezvi nimwe vachidira mvura mukati ndo maairara mwana. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Kwazai vatareve SlyMedia TV zita ndini wenyu Daniel Kachere. Zora nhasi ndasvika kuMbare National mugodzi meGeorge Stark chikoro chamuri kuona ichi. Uko kwaita dambudziko revana vanetseka na mainini wavo vakarohwa mushure mekunge vana mai vavo vashaika. Mainini ava vakada kutengesa imba, asi paimba apa pane mwana ane njere dzisiri kutora zvakanaka anobatwa rafu achiraswa panze nezvipi nezvipi. Saka vakidzani vemunzvimbo iyi varidza mhiri kwatiri tikati regai tisvike paground tinzwewo kuti zvakamira sei, regai tivanze vachikurukura tione kuti zvinogumira papi uye tione kuti mavamba enyaya yakatangira kupi uye vanobatsirika sei. Amai ndiri pamwe makadiwa notenda tanzwa mhere dzenyu dzamaridza kuno tikati regai tinzwe kuti zvakamira sei. Inini ndonzi mai Chabata nogara panamba 31 apa pa next. Okay. Inini vana ava vana vasisi vangu. Baba mukuru vangu vakanga vane vakadzi vavo vatatu. Okay. So vanga vane vakadzi vavo vatatu kudaro. Wani mai vewe vachibva vafa. Vanga vane muchato. Okay. Handiti. So vanga vane muchato kudaro. Vakabva varoora mai veuyu. Handiti. Vachibva vanokanzosa muchato uya. Vachibva vachata futi namai veuyu. Okay. Handiti vachibva vafa. Muchato handizoziva kuti wakakanzurwa here kana kuti hauna. Alright. Vachibva vafa. Vafa kudaro. Sisi ava ndisisi vangu futi. Mai Chakauya. Nobva baba mukuru vachakauya nobva vanti titsvagirewo chi munhu anochengeta vana because vana vakasiiwa tiri tudiki. Okay. Namai vavo. Especially yakasiiwa akaita seuyu. Zvikasi nditsvagirewo munhu anochengeta mwana because ndindaiti ndichibva uku ndichienda uku ndichibva uku ndichienda uku ndichinovabikira. Okay. Zvadaro sezvo ndakati sisi hamukwanisi here unogara nevana muvachengete sezvo musina murume. Murume wenyu akafawo. Madii kunge munogara nechii murume ndo pakuuya kwavakaita. Vauya kudaro vanga vasachadi kundiona. Vanga vasingachadi kundiona vachito mwana uyu ndinotori nevanga riri apa ravakandiruma. Mwana achirariswa muwardrobe kuchinaya anobva taenda kupolisi. Mati mwana airariswa muwardrobe. Muwardrobe yamai vake yanga iri apa. Yaburiswa panze ndiwo akasvika achibudisa mudziyo yasisi vangu vaive kutanga mai vaRuisi. Nobva vabudisa mudziyo yese nobva vaiunganidza panze apa. Vaiunganidza panze apa ndo paitonzi mwana ndo yavaimba yake. Ndo zvinhu zvamai vako chienda unorara ipapo. Okay. Saka inini nokurwadziwo ndakaenda ikoko. Ndikati ko sisi munogorarisa vana muwardrobe sei? Handiti zvikasinzi aiwa hapasina nzvimbo yani yamai vavo. Ndikati asi makatsidzirana kana baba mukuru kuti imimi ndimi muchakwanisa kuchengeta vana. Ivo vakati handiti wakwanisa kuchengeta vana umwe munhu. Ndikati it's okay. Ndobva ndaenda kupolisi. Ndakaenda kupolisi ndobva ndadzoka. Mwana uyu akatanga achiraswa pavhuranda. Ndobva wanika akarara pavhuranda mapurisa. Vawanika akarara pavhuranda ndobva vadedzwa. Zvikasinzi anoita weti. Saka akwanisi kuita sei? Kurara mumba. Ndobva ndati saka mwana akwanisi kuraramba kuri kunaya. Havana kana mpaka nagumbezi. Vaiti kana kamuka vomumutsa na5 oti chimuka. Ndoda kutsvaira na5. Nobva zvapera zvakare mapurisa nobva ambotonga tonga. Apedza kutonga tonga nobva ati atiri kuzviona. Nobva vamboita manguva vasingadaro. Vakazotanga futi vanzwa kuti ndanda kugara kuSouth. Vatanga futi kuvana. Ndakazowanika mwana akurara muchibhafu. Ndo maanitorara izvozvo.
muchibhafu kutoilet ndo maanotorara because bamukuru akashaya ndisipo ndandiri kusouth ndo maari kutorara kubva kushaya kwabamukuru ndo maari kurara saka ipapa pandakazoona last week pakauya mota dzinenge 6 dzichida kutenga imba iyi ndobva ndamira ndatenda kubasa kwangu vandamira ndikati ko chii chiri kumboitika pambapa vandadedzwa nemuroora ari kupi mukadzi weuyu zvanzi vakomai vari kutengesa imba ndobva ndaona vanhu vai vatengesa imba ndikati pambapa pane vana vakawanda vana ava muda kuti vainde kupi vagare kupi nevana ava kana vava kutengesa imba iva havana chavakamboextenda havana chavakachase vana vakatotenga zvidhina kuti vaextende imba vakavarambidza havana kana mwana nabamukuru vangu havana kana wana saka imimi kana vana sisi vagara henyu mukati muvana vavake kunze vagare vakazviramba zvese izvozvo vakati imba yangu ndikati saka zvairi imba yenyu makauya nei chamakauya nacho pambapa hapana kana chidhina chenyu hapana kana chamakaextenda hapana kana property yamakashandisa property iri mumba umu masofa ndeasisi vangu kitchen unit ndeasisi vangu hapana chava nacho vanongova nemubhedha vakatobudisa mubhedha musuno vatotengerwa nevana vasiri vepambapa ndo vairarira pamubhedha wasisi vangu saka nhasi unova kudzinga vanava iye zvinezvi vana ava vanoenda kupi hakuna kwavanoenda zvinoda kuti baba ava vana here zvava kuti imba ndeyavo asi vana vavo nevazukuru vavo vanenge vachirarapo vachiita zvavanoda vachiita pati asi ava vabvumidzwe kana kupinda mudhainingi mababa vavo kana nogara pamasofa amai vavo havagumiki kana kudya makota peya munokuona avakawanika aripo kana mengo dzavakawanika dziripo havabvumidzwe kubata kana kunosuka kana mvura havabvumi muchata hameno ndivo vanoziva kwavakawisa vana saka ndinotenda hangu ndo chete zvandinazvo alright ndisati mapedzeta iwo vakura zvakadii maya vakura saka izvezvi patiri kukurwa kudai vari ime remumba vatobuda izvezvi vapama vangonzwa vati mhuri kuuya vabva vabuda vachitofambisa neshamwari yavo ndichimbokudzoserai mashure muchana mambotaura kuti mukomana uyu airariswa muwardrobe anga ari zera ripi anga ari primary anga ari kumagrade 6-7 okay saka ndanzwa muchitaura zvakare kuti nyaya idzi dzamboenda kumapurisa vositoziva kuti kubata mwana zvakadaro form of child abuse zvaifambiswa sei vanga vasingamupi chikafu vanga vasingamupi kana chekudya kana chii kana hembe kana magumbezi kudzikana mwana atotanga kuzoenda kunojega ari mwana mudiki achitakurira vanhu tswanda because angafa nenzara kana kuti aitodya umba kwangu nazvino ndo zvaari kutoita aiwa tatienda nenguva yamatipa ndingeti mbonzwawo vamwe aiwa tinotenda ndonzi dzingai chakauya kana pa33 mavhiyani muno mubare tina Mainini vauda kutengesera imba vakafosa mudhara kuchata kuma 2010 saka mudhara achingoshaya chete vaita 4 years nezane 4 years mudhara ashaya vauda kutengesa imba vona uyu mfanhara apo yakunoku kubva baba achishaya anobva arara mumba munhu achirasika panze naiva Mainini ava hanzi musha yake yangeriye hapana hanzi anondibira but kuba kwacho hapana ikaivimba apa abiwa andazomucheka asati ambosungirwa nzakaba okay saka muri kuti baba nematambudziko ndekushayirwa nababa pavakashaya vanga vachata nemudzimai vanga vachata ko amai venyu mimi vanga vachata futi saka mama wenyu varipi imi vakashaya saka nyaya yakatanga sei tazongorigana tadaidzwa kwamaster of high court zvinzi executor kwaexecutor ndokwatakadaidzwa chinzi uya kuno musi wa15 tasvikako bva angonzi bvarakuza kuti kwewe executor wakagadzwa nani kanza ndikumira amai ava ndiwakata wandichaka kati sei tikanzi tangoya kuti timukuudzei kuti amai ava ndo vane right yekuti vagava ndomuridzi weimba effect because zvavari vakashaya chi vachigara nababa
kati abati pane mamasika musenze kuti ochi tine isusu chacha hatina vempa kutogara apa ndo imba yegaya takasiwana baba. Okay. Izvo vakaramba kuzvotisa executor wacho. So up to now manje kunonzi patomboya vanhu vangaida kutombosiya eviction sakuda kutobvisa chibva ipamba. Baba pakakusei muri Pamba apa makazvara muri vangani mumhuri menyu? Mumba medu takazvarwa tiripo tikangoti 9. Okay. Imi muri mukuru? Mukuru ndava. Right. Pakomana but pane musikana mukuru ari kumusha karo. Okay. Okay. Right. Saka mese vana munogara apa kana iwe ari kumusha akaroorwawo? Alright. Kwababa togara ini nauyu. Muri vaviri? Vova mwanogarawo kwavo nemhuri dzavo? Ini kubva zvashaya baba tisakamba vanogara kuti udi kuda kuexenda Vopamba uda kudisa hafu vaingoramba. Airamba ndiani? Ivo Mainini ava. Chikara kambaka mukara kamba ndokandogara. Uyu mufana anogara kuseri kamba kuratidza kuseri kuzenga. Bathroom. Imba yacho yakakura zvakadii? Mdaranga ndo imwe iripo ndekuti baba kuchata waita baba vanga vasaone vanga vabofu baba vanga vasaone 2010 vanga vasatombona ndobva vakachata pachino. Vachatira kupi? Kwamujviti kana kumachechi? Kwamujviti. Okay. Hapana na mama yakadedzwa kumuchato wacho vakuzvita kana vana vadedzwa Waniti panochatwa paya panopiwa marriage certificate. Ndiani akakwanisa kuona kuti baba vasaina chaizvo kana kuti havana? Pala anoziva because hatisipo hatombokana marriage certificate hatomboionesa. Alright. Despite izvi ndezvipi zvimwe zvinhu zvava zvichinetsa kubva pakauya Mainini? Ndingauti kutsinya wana uwo wakutodzinga izini chacha kwasati vatondidzinga apa ndati manje ndobva Pamba apa tikabva Pamba apa uyu anosara chinga. Okay. Ine marumu mangani imba yacho? Ine 3 rooms nekachifuwa akachifuwa kafaranda. It's okay. Aiwa, tenda ine kutipa mukana wotizokurukurawo nemi. Tokutenda ine mukana wamatipa woti tikurukure nemi. Regai timbonzwawo vamwe futi vemumhuri vane muono wakasiyana nevamwe vakatikomberedza. Koma makadii? Tiripo here makadii? Mungazviintroduce kuvatariri kuti ndimani? Mungazviintroduce kuvatariri kuti ndimani? Inini ndinonzi Pascal Chakaoni. Ndini mukomana mukuru wababa Panze. Okay. Inini chikunyanyo ndiwadza nepamusaka pekuda kutengeswa kwemba iyi ndechekuti iyi ndine vapana vangu vaningina vangu fange uyu last born antori nemental illness akatongozvarwa akadaro akazvarwa akadaro ane mental illness yainayo. Okay. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinondiwadza kuti imba yakatengeswa achazoita sei, achazogara kupi. Okay. Imi musamukoma ndiri mukuru mumhuri. Ndinovimba kuti makatobva apa nditi muna kutogara kwenyu. Asi paitika zvinhu izvi vaningina venyu vaimbokuonesa here, vaimbokuudza here kuti Pamba pakunetsa? Vaigara vakataura. Vaigara vakataura kuti mama havasi kutibata musha. Chiro pakurwara kwababa. Baba vaikirwa mumba. Vaikirwa mumba kuti vapasawana anopinda taitouya nepawindo. Tichiti baba maswera sei nepawindo. Musingabvumidzwi kupinda kuti muvabatana navo kana muvatova kana chii? Tisingabvumirwe kana kuti titaure navo vachiwara. Taitoenda nokuwindo kuseri tonotaura navo. Varwara kwenguva yakareba sei baba? Tingangoti pakuzoti vashaye zvavo about almost a month, but vanga vati kure neage vanga vasaoni. Okay. Tingangoti almost a month pavakawanda zvokurara. Vaingova munhu aizvifambira avasaone maziso. Mamwe matambudziko amaiudzwa aisangana nevaning'ina venyu ndeapi? Iwayo wani rokuti harari mumba, anga asingarari mumba, chikafu
plus ipo Pamba chaipo pasina kana kuti kusungunuka kuti kana kuti vaitiwo kagadheni kawo Pamba chaipo wanga wasingabvumirwe kana kutema iwo muti ukaibva vatemewo kana mafruits wanga wasingabvumirwe. Saka musamukoma munambozamawo here kumboonesa mai ava kuti ndakatombotora mukomo kwabamukuru ndikauya naye kuti ndisvike ndiri ndega ndatoona zvinondiremera kuti vataure naye but hazvina kushanda. Okay. Mwoyo wavo wangangouma. Kumapurisa nyaya kusema mabatirwo aitwa mukomana kumapurisa ndo pataurwa namama kuti ndo pawakamboenda but ezvinezvi hatina zombobvira tazomboenda. Takaenda achiri mudiki. Okay. Achiri kuenda kuchikoro ndo patakapedzisira kuenda kumapurisa. Alright. Sekunzwa kwamama muchiita imba iyi manje yanga ichinzi kutengeswa mari. Yakatanga ichinzi 28,000. Izvezvo yapegwa pa 24,000. Okay. Kwewo wacho vari kuuya vachida kutenga vakuziva here dambudziko riripo Pamba? Ndifungi because munhu ari kumirira kutengesa imba iyi ndivo vakatomutsvaga. Okay. Ndivo vakatomutsvaga munhu iyeye. Saka iye anenge achitori kusaiti kwavo because ndiye akatombotidaidza kuti tiuyeko kwachitizivisa kuti takutengesa imba. Tikati kwei munogotengesa imba sei isu tisina kuziviswa? Tikanzi ndiwo kutokuzivisai kwatakutokuita. Tikati sei anogosarudzwa makasarudzwa nani kuti mutengese imba because ifamily ka isusu vana vemufuture ifa kuziziva kuti kana tichisarudza kana chitengeswa toziva tosarudza executor. Okay. Yeye akati ndakasarudzwa nehigh court. Right. Tiri ipapo ivo mai ndanzwa kuti vatiza. Saka zuva ranhasi munotarisira kuti vachadzoka here kana kuti vana vanofamba sei? Vanodzoka vanodzoka ma10 kutemi yavanodzoka vanhu varara. Alright. Sekuziva kwamunoita mai venyu munhu wakaita sei tanzwa kubata kwaita vana asi ivo pacharacter munanourira nevavakidzani here vanoshanda here vakurarama sei Pamba marentals wasiwaprazi kumazuva unozopiwa nguva yako kuwirirana nevanhu chaiko munhu anongoita zvinhu zvake zvega ega akashoma kuti ataure nevavakidzani vanonge vachingoita zvinhu zvavo muchinyararire vari vega. Aiwa, alright, ndatenda. Regai timbopa mukomana mukana kuti ataure. Shamari. Handiri right. Uri sei upenyu hwako? Upenyu hwangu hausi ku. Chii chikunetsa? Na Mainini first mother yamudhara. Ndikuraiswa padheni kuseru Panze. Panze waita sei? Asi wakambowatuka? Handina ndisati. Saka sei vachikubata saizvozvo? Mari? Sei vachikubata saizvozvo? Pandibata ini mananoona ndiri ona undibatira ndiri imbwa manje era kusa hama dzavo. Saka iwo Pamba tanzwa uchinzi unonyimwa chikafu. Chikafu handipi. Saka ukurarama sei? Ukurarama sei? Kurarama inina yekukiyakiya. Kana uchiti kukiyakiya ukurevei unenge uchikiyakiya? Ndiri jega. Ndisinzira kumapotatozi uri jega kumusika uku? Mazuva ndakabva kumusika naCoca-Cola. Coca-Cola uku kwanosvikira chaiko? Saka unenge uchitowana mari yakawanda here ikoko? Kunoenderana nemazuva acho. Okay. Muzuva anogona 5 kana 7 kwakaoma anogona kuuya kumba kunikana pondo yese. Saka zvino zvinhu zvako zvaunotenga kana wazvishandira mari dzako izvi unozvigarisa pai uchinzi haubvumidzwi kupinda kana mumba macho? Kuseri kwangu. Hazvibiwi manje hakuna mbavha here kuno? Amai. Nenge wakazvichengeta? Aiwa, ndinotenda. Asi tisati tapedza hapanawo message yauri kuda kusvitsa kuna mainini wako wakutambudza kwauri mudiki?
Amaini nonga. Pana umashoko waruda usvitsa kwavari. Ngati wabve padhini murume wakafa chete. Boza kazi mwanzo tumdisema zvakawanda. Boza mwana usibiza masaga mwana neimba mwarare mumbari. Amai vachizoni andikona kana kuchora vakakanzura sei. Azviko. Vachatisa mudhara wekuti vanga vachitora tende. Nenyaya yekuda imba vabva vatora imba izvi. Takakura tiri pano tichikubvira takadai so. Munhu wochata nemunhu ane 90 years. Iwe une 15 munhu asisaoni. Pamwe akatoiswa zvekutiswa chidzindonzi apa vana kana mwana vodzinga vana vanogarepi. Aiwa zvimwe zvinhu zvinoda kuitwa. Zvinhu ngazviitwe zviri fake. Zvimwe zvinhu ngazviitwe zviri fake. Kana iri justice ngainingirira. Ngatisadaro please. Maona ndofunga maona mwana uyu kuti ari kurara muningirikini. Bathroom. Pamba pababa yake then someone comes from there. Osikoto ndakutora imba ndakutengesa. Get away from here. Hauna kana any sibling yepamba pana. Zvese apa kuchata kwakuda kutorera munhu zvinhu zvake. Kozouya mai sanganai nevatirari veSlyMedia TV. Chii chiri kuitika kuMbare National kuno kutafambira? Ini ndiri murora wavo. Ndikuona kuti mama vari kukanganisa. Amwene vangu vasingadi murume vaida imba neprazi. Saka dai vari vamwe vanhuka vatora imba vatora prazi ko vana vaita sei? Prazi ndambonzwa richitaurwa ranga riri rababa futi. Ranga riri rababa prazi. Riri kuupi prazi? Kumazowe. Saka muchigarisana navo abereki kana kuti? Ndiri panext. Mukuzvionawo sei zviri kuitika kuvana kunyanya? Zvavari kuita zvakaipa because baba vanga vasingaoni. Vakatotora baba kuvabata vari bofu kutenda navo kuti vanosaina muchato wavo. Ndezvipi zvamakaonawo imimi nemeso yenyu zvaiitwa kunyanya uyu ane njere dzisina kunyatsomira zvakanaka? Vaimubata zvakaipa. Mwana uyu anga achirara mutoilet. Tikuti bathroom dzakabatana netoilet. Akaenda imomo through kuti mvura yaina yaimbogara mumaodhropu. But izvozvo zvacho havasi kuzviona. Kana chikafu havasi kumupa. Ari kubatsirwa kumasista. Mubhedha wakapuwa kumasista wakatodirwa mvura riko kuseri. Mattress. Wadirwa mvura nani? Nayo gogo. Hanzi zvaita sei? Vachiti hanzi ndabve panapa futi. Aiwa, tinotenda neiwayo mashoko amatipa. Nyoma nekutenda kuti ivo vakatarisa vateereri veSlyMedia TV vachakwanisawo kuuyawo nezano rekuti mhuri ibatsirike. Takutokumbirawo kuti vanhu veZimbabwe nemaloya acho vatibatsirewo panhau yemba iyi isatengeswe. Because vana hapana kwavanogara. Takutokumbirisawo zvishuwa kuti maloya nevanhu veZimbabwe vese vari kunzwa nyaya iyi ndavatibatsire pamusoro pemba iyi. Aiwa, tatenda. Makadi zvenyu ikoko? Zviri pangu makadiwo. Aiwa, tinosimba. Tanzwawo mheri yaridzwa nevamakavakidzana navo kuno kuti kati tisvike timbonzwawo kwamurimi vavakidzani vacho kuti zvii zviri kumboitika pamusha panapa. Inini hangu ndichinzwa, handina kunzwa naye vamai varidzi vemba. Ndakatoya ndichida kuvaona ndazvinzwa ndakuvabvunza ndakaona vakarara. Vachiti musoro wangu uri kurwadza ndauzovabvunza. But ndakanzwa nemuroora ndiye akanditaurira ndobva ndabvunza mwana mukomana. Zvikanzi munhu watazokuudzai nhasi pauya agent. Pane mumwe akauya last week achitombobvunza. Ndikati saka amai vari kuti chii? Zvikanzi aiwa amai vari kuramba. Nekuti pauya mukoma kosi mwana wabamunini vavo here. Tikabva tataura nyaya yacho arimo. Ivo vakati handitombozvizivi handisi kutengesa imba. Saka inini navo hatina kutaurirana. Taita kungonzwa nevanhu. Nemaagent aiuya taingonzwa uya munhu auya kuzotarisa pane musi wakauya vereal estate. Ndakataiona inini chibva ndiperekedza mwana kuchikoro. Yakatomira apa ndobva ndavabvunza. Zvikanzi auya kuzotaura nenhau iye yeimba. Ndikati ko mama vadzoka here? Zvikanzi havako vari kupurazi. Tabva tagara. Ndobva vazoti kune mumwe auya nebhasikoro achibvunza. Ndobva kwazoya mumwe ainzi auya nemotikari. Akatonzi nemunin'ina wacho wamatanga kutaura naye. Imimi imba iyi musatenge nekuti sisava isisu kumusha kwedu kwagutu. Vari kutozva kuti vakauya kuzochengeta vana
vasisi kufa kwakaita sisi vakazochengeta mhuri saka imba iyi isatengeswe sisi havafanirwe kudaro ndobva vaita sekakupopota munoziva vakadzi tikagumbuka vakati mimi sisi budai mumba titaurirane ini ndandiri kumba kweduko handina kumbovaona kubuda kana kutaurirana handizive kana vakaita sei vakazotaurirana kusvika nhasi makuseni nichitobva kuchikoro kumapasi 8 kunosiya mwana ndobva ndazosangana nemwana wacho mukomana anogara panapa nemukadzi wake mukomana wacho akatobata foni aine murume wanga ainaye zvikanzi ari kutotaura kuti zuva ranhasi ndoda toda kukesha imba ndikati ko imi makazosvitsana papiko naamai kuti mukeshe imba kana ichitengeswa inotengeswa semhuri as a family because leader wemba anenge afa ndibaba mogara pasi naamai motengesa zvikanzi imba iri kutongoratidza kuti vari kuzviitira isisu hatizi ndopawazonzi namai vavo imi muri vana vasisi vangu ava ndisisi vangu hatifaniri kuparadzana ukama nenhau yemari kana yemba imimi vana chiuya tipinde mukati mevanhu vemutemo vatigadzirise zvinhu kana ichitengeswa tichaudzwa kunzi vana voita sei amai voita sei asi taane vanhu vemutemo pakati nekuti vanava pane vemukadzi akaenda mukuru pane 2 vakafa pane 2 vapenyu mukomana nemusikana wani mukomana uyo musikana akaroorwa ari kumusha kwozoita vaamai anonzi mukoma naamai ava ndo vane vana vakawanda vane mukomana mukuru uyo arwisine vamwe vake muri vangani ndo vana vacho vamwe varipo pa6 ipapo 2 vasikana vakafa asi 1 musikana akasiya mwana mumwe musikana akasiya mwana vakomana vese vapenyu vari 4 ende 3 vese vane vakadzi kusara kweuyu 1 anorara pai mbavhu macho vakatomborwa nemunin'ina wavo achiti musararise mwana mbavhu sisi torai mwana mumiite sechi mumuchengete zvakanaka muite semwana wenyu vakaenda pastodhat apo mapurisa akauya havana kuzobhadhara find amai rini vafanira kubhadhara find mapurisa akangosvotora vanhu zvamaita izvi ivo vakanzi pindai mugedhi amai rini pindai mugedhi ndobva vabvunza vanhu vemuna mavhiyani ndobva vavadeedza vakati hongu tatavhura dhoketi rekuti munin'ina wenyu abhadhare find asi isu sitageza mako amubhadhari find muri same family garai pasi muite sei muwirirane saka ivo vari kunzi vanoramba nekuti pane mumwe anga achinzi auya akavaona vari kuseri vatoramba vakati inini imba handisi kutengesa saka kuti inini mandenyatsoziva chokwadi ini ndasa ndataura navo ndaitoti ndine shumwe kuti nditaure navo ndinzwisise semunhu mukuru kuti gogo zvakamira sei tiri age group imwe chete chii chiri kuitika saka ini asa ndataura navo ndozvandongozivawo chete asi sekiziva kwamunovaitawo munhu akamirawo sei paunhu hwake paunhu hwavo kana vachitomira ivhini vanhu vari panapa vese vanotongoti unhu hwavo hwakanaka asi zvine zinge zvaakuzowanikwa mukati memusha ndo zvine zvaakuwanikwa nokuti kunamata vanamata kuchechi kwatinoenda kumasista uko kwemubatanidzwa totoenda navo ende nguva zhinji vanotonzi titirewo munamato nokuti vanotobheswa pamunamato asi kana vamudenga remba yavo voita humwe unhu hwakasiyana nehwamuri kutaura tabva tatozviona manje kuti zvatosiyana nekuti tese tiri kutovachengeta vazukuru ini ndinotoenda vazukuru vemurume wangu pamba pababa angu namai angu vasiri vedzinza rangu but vana vemukadzi wake waakanga ainawo asi ndakatombovatora ndikatovaisa mushako wamai vangu semunhu mukuru gogo ndeipi yambiro yamungada kupawo kuvanhu vakatarira vangava neunhu hwakaita sevamainini ava kana vamwewo vari kubatirira vana vanenge vakasara vakasiyirwa dzimba but ini ndiri kutoona kuti kune age group yedu vechidiki ngavatoona kuti example yavari kuona ikai yakatoipa nekuti sisu vanhu vakuru ndisitatosvika pakutoshoresa nekuti zvine zvatigone kutsudza mwana anondiudza kuti munonditsudza kuti ndiite zvakanaka muri munhu mukuru imi muri kuitei because hazvibvumirwe izvi nekuti tofanirwa kutobatana kana toona vana vachidai tofanira kuvatora totovagarisa pasi musarasani isisu tikafai nhaka yenyu musarasani isisu tikafai nhaka yenyu nekuti ndo nhaka yevanava hakuna kuchawanikwa dzimba vana havana mari yemastendi saka tofanira kutora chivaumbiridzi kuri kuti masanganawo nawo mai ava nhasi tanzwa kuti vatiza ndapi mashoko amunokwanisa ngovapawo ndosanduti ndakatoya nchida kuona ndaida kuti kana ndavaona ndaida ngovati amai chakauya kana muri kuti mune emu yekuti mune muchida nhaka yemurume wenyu hamurambidzwe asi pamba chitangai matora mhuri
yenyu nevana venyu mogara pasi moonesana. Kana kuri kuti imi hamusi kuda kufa muri pamba apa, mune penyu pamuri kuda kuenda, vanoonesana nemhuri ka, votengesa vari pamwe chete handiti, vopanana tumaposheni twavo, atenga pake otenga, atenga pake otenga, adya yake oita sei wodya. Aiwa, tinotenda koko nemashoko amatipa leta basi. Ndiyo inyaya vatarire Sly Media TV iri kuitika kuno kuMbare National. Sevatariri tinoziva kuti hamuti rasisi panyaya dzakaita seidzi, uye tinoyambirawo ivo vana baba nana mai vakasiyana siyana vangava neunhu hwakaita sana mai ava. Tinoziva kuti muwanano maparika ariko nezvimwe zvakadaro, asi sevanhu vakuru tiri kuchallenjawo kuti seiwo magadzirisa zvokuti pamunozosiya nyika inoi vana vasasare vachitambudzika. Ivo maauthorities acho anoona nezvemaestate aya, tinokukumbirisaiwo chaizvo kuti mutange manzwawo mamiriro anenge akaita zvinhu. Matauro ataita nevanhu ava zvinoratidza kuti mhuri yakasiyiwa nababa yanga isina kana munhu akamboisvikirawo achidanzisa zvakamira sei. Saka Mainini vakatora advantage iyoyo vakati regai ndiende kupi kunogadzisa mapepa. Iko zvino imba yotengeswa, asi maona pakurara mwanakomana ane njere dzisiri kutora zvakanaka. Neivo vakoma vake nevamwe vese vavakidzana vataura zvakasiyana siyana. Tinoisiyawo kwamuri nyaya iyi. Semazuva ese tinokurudzira kuti vatariri veSly Media TV mulike nekushare nekuudzawo vamwe vane matambudziko akasiyana siyana akaita seiwaya eurwere nezvimwe zvakadaro, nemamwe matambudziko madzudzu anoitika mumisha yakasiyana siyana muno muZimbabwe. Tinokutendai nekutitsigira kwamunotiita, uye tinoramba tichiti musakanganwe kulaika, kushare nekutendereza zvese zvatinenge tichita pano. Semazuva ese ndinokuonekai, ndini Daniel Kachera. Bye bye. What's